unofira mahara hapa. Totenda zvikuru manerano Mwari wakanaka. Regai titende Mwari nechipo cheupenyu kutaura kwavo kushoko ravo. Acts chapter 3. Acts chapter 3 from verse 1. Now Peter and John went together into the temple at the hour of prayer, being the 9th hour, and a certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at the temple gate, called Beautiful, to ask for money to them that entered the temple. Who, seeing Peter and John about to enter into the temple, asked for alms. And Peter, fastening his eyes upon him with John, said, Look on us. And he gave it unto them, expecting to receive something of them. Then Peter said, Silver and gold I have none, but such as I have, in the name of Jesus of Nazareth, rise up and walk. And he took him up by the right hand, and immediately the feet and the ankles received his strength. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Waita murume aita kuone hama dzake vachinomucheta nzvimbo yainopemha ari. So akazviita kwenguva, but mumwe musi there was a turnaround in his life. Vanhu ndishumira turnaround yakauya sei muupenyu hwake. Mazuva ese kuwana kwaita mari yaita kuti amanage situation yaainayo yekuti anongotakurwa afambe. But there came a day rekuti pakauya kushanduka kweupenyu zvekuti haachatakurwa but akufambawo. But musi weturnaround, musi wakaparidzwa vhangeri raari challenging to his life, nokuti Bible rati paakaona Peter and John, he was expecting to receive something. So sometimes tinotarisira zvinhu zvisiri izvo zvatinenge tichitarisira nekuda kwekuti society ndo zvayakatenda kuti kana wadai changosara kungopema urarama wakadaro. So mindset yake yanga yakabatwa nekuti ndiri munhu anotambudzika, ndinongoiswawo pagedhi nendiro yangu, saka anenge andibatsirawo ndizvozvo. Sechinhu chaakararama achiita for a long time. So expectation yake yaingova pakuti I will receive money or I will receive something from Peter and John. So Peter ndokubva amuchinja shift, ndokubva amuti look at us. Tarisa kwatiri. Tarisiro yake mundiro. But musi wekuti agone kufamba ari kushifta kwekutarisa. Look at us, ndokutarisa Peter and John. Ndokubva paparidzwa vhangeri raasingade. Because raanoda rakamugadzika paBeautiful gate ndekuti mari ipinde mundiro. Saka musi wakauya Peter achiti silver and gold kana kuti mari hapana, it was not a good message to him. Vanhu vazhinji akasvika panoshumirwa kana kuti pese paanosvika achida kupiwa advice, ane mashoko anotarisira kuudzwa. Zvikuru sei ari positive, anomuencourage. But uchaona kuti nedzimwe nguva wakaleka vanhu vakataura mashoko anokudiscourage, wakaleka vanhu vanoita sekunge vanokumukira. That's why usina kutozosumuka. Wakala nevanhu vaisympathize newe, vaikunyengetedza nekukunyaradza musituation yekuti yaifanira kukuchallenge kusvika watsvaka the outcome kuti ndobuda sei. Mulife mune criticism irimo. Pane criticism yekuti unovengwa, kogoita positive criticism inokutrigger kuti uve nemind inofunga something better. So musi uyu akanzi mari hapana. He was expecting to receive something, though vaparidzwa rekunzi something yacho hapana. As pasati paitika miracle asati asimudzwa, I'm sure he was not a happy man. Why? Because vanhu vasvika paari vari kutaura zvinopesana nezvaakagarira ipapo. Life unotongoda zvinhu sakaita seizvozvo kuti pabude chimwe chinhu mulife mako. Panofanirwa kuita friction, criticism inouya against your life, but inotrigger what was hidden in you to move forward in life.
kudiwa kufarirwa kugamuchirwa kwakanaka, but sometimes kunogona kuspoila life yemunhu to an extent yekuti haagona kuzoricha maximum potential yake nezvaaifanirwa kuita, nekuda kwekuti akawana vanhu vakamuvhumbamira vakamubhabhadzira vakataura zviri against him. Kana uri leader, the only way yaungave nequick downfall is when you gather yes men around you vasingataura kuti apa papotseka, but vanenge vachingosedzera kuti powerful kana kuti that good. As much as we love my compliments akadaro ekunzi you are doing good, continue to do it, we also need people vanoona the other way so that I can improve to become better tomorrow. So murume yaparidzwa vhangeri rekunzi kuti silva nendarama hapana. Iye akagarire ipapo neplate yake ari kuda kuti silva nendarama zvipinde muplate. Musi waparidzwa vhangeri ndo musi waakasimuka akafamba. Kuda kuti kufamba kwako muupenyu dzimwe nguva kunotoda zvinopikisana nezvawakajaira ukatenda, but zvinokutrika, zvinopusha the potential hidden in you kuti igone kubuda. I always give people in that station nekudai so. Chinokudzingirira ndo chinodetermine speed yauchashandisa. Ukadzingirirwa nembwa kana kadzi unogona kumira woikika kana kumhanya etepesi isina nya pressure stere. But pakabviswa imbwa pakaiswa shumba wega unoita mindset yekuti even pane jurawo chero ndasvika kuseri masvikiro strategy auronge unogona kusvika nedumbu kana musoro, but chii chawaisa mind mako ndofanira kunge ndiri safe, so I must run. So best life vasvika naJohn vati mari hapana. It's not a good message for him. Ndoti ari mumwe aigona kutaura rafu kana aigona kuti kana musina kwamunochitaurira idarikai, but papedzwa mazwi iwayo ndopa akanzi tine chatinacho. In the name of Jesus, rise up and walk. Iya haisi message yaakajaira, hakuna kwaakazviona zvichiitika. Saka musi waari kunzi rise up and walk, remember this man is not a church person. Aigara pagedhi rechurch painzi beautiful, anga asingapinde mukati. Munoparidzwa Jesu mukati umu haapinde, aitakurwa nevanhu vari kuenda kuchechi. Iye sei aisara pagedhi ndopaiva nebreakthrough yake. Ndiro aitanga akolekta mari, mwari wacho asati atorawo yake ndiye aitanga nayo. Nokuti inzwa kana target yake yanga iri kunogara pagedhi rechechi kuti vanhu vanomupa mari vachipinda muchechi, kuti atanga akatohaijekawo mwari wacho. Akatotaimira kuti vasati vapa mwari ngavatange neni. Ndakunogara pagedhi, sei asina kuenda pagedhi repabhawa. Akatrasta kuti vanhu vekuchechi vane mwoyo wakanaka, saka aitakurwa osiyiwa pagedhi, vanhu vopinda mukati. Saka Peter bati, in the name of Jesus, rise up and walk. The man did not rise. And I will explain. Verse 7 yet kuti he stretched his right hand and raised the man up. Immediately paasimudzwa naPeter ndopa akareceive power, which means Peter paakati in the name of Jesus rise up and walk, haana kusimuka. Sei asina kusimuka haazvizive chaakagarira paimari muchechi macho haapinde, zvaJesu haana basa nazvo, ada kuti vanhu vakande mari mundiro. So message iri powerful, inoshanda, but the level of faith in munhu ishoma, nokuti faith comes by hearing and hearing by the word of God. Saka raMwari haana. Saka even atodzwa in the name of Jesus rise up and walk, haana kusimuka. Saka Peter anoita sei? Anoprova kuti zvandataura zvinoshanda. Ndobva astretcha ruoko rwake akabata munhu akamusimudza. Papa nekachada kutudzidza. Tine vanhu vataudza Jesu tikatadza kutambanudza maoko edu kwavari in need, zvekuti Jesu watakavaudza havamutende, nekuda kwekuti dai sitaimutendawo taigona kutambanudza ruoko. Simba raJesu, simba raMwari parakapinda majoints emurume rakauya through the hand of Peter, atambanudza ruoko akasimudza munhu. Kune vanhu vekuti hauri supposed kutanga waudza Jesu.
tanga wastretcha ruoko rwako towards their needs, their challenges. Ukataura Jesu wako pano munhu aine power, aine love than Jesu anotaurwa munosiwa akadaro. Tine maissues atinotadza kuadressa mulife. Why? Nekuda kwekuti tikaenda kuzvifeve tikatadza kusiya ufeve uyaunamate. That's a correct and right message. But mwedzi ukapera anofanirwa kubvisa rent kwaanogara, ufeve akaregera. So the right hand kana iri missing, it's easy for the devil to take advantage kumudzora futi. And muchuma approach anokudzai kuti ndanga ndatodawo pazvanga zvazooma. Because as the church timwe nguva hatina the right hand of help. Vanhu vari munidi tine just a message. Chaita kuti aite zvaari kuita zvinhu zvinobatika zviri tangible, zvinochinja life. Munhu akatendeuka akasiya zvaaita kunyika, kana auya kuchechi haana kuuya kubasa, auya kuchechi, mwedzi uchipera ane mabills to pay. Sawaona rivhangeri remamissionary rakava effective long back. Why? Peter ati kumurume uyu, rise up and walk, and to lift them up. Bedza hakusi kuti kwete. Munhu haararame nechingwa bedza. Chingwa hachisi kubviswa pakurarama. Chiri kunzi ndo chimwe chacho. Kuti bedza hakusi kuti kwete. Which means kana munhu akanzwa shoko raMwari akashota chingwa chanzi chingwa bedza panotofiwa. Saka munhu akauya kuchechi aiwa hure kunyika akauya kuchechi haasvikowana basa kuchechi, haasvikopiwa salary, anongopiwa mweya. Mwedzi ukapera anofanira kubhadhara rent. Vanhu vacho serious adzokera futi kunyika. When the right hand is missing, the layman pabeautiful gate asimuke. Nokuti Peter atotaura kuti in the name of Jesus rise up, the men haana kusimuka. Chii chakaitika? Bhaibheri rati kuti Peter akatambanudza ruoko rwake akasumudza murume uyu. Murume uyu paakasimuka immediately he received power. Rati kune rimwe power raMwari inofambirana nepower yevanhu kuti ribate. Peter ari kushandisa physical power to raise the man. Murume uyu paakasimuka he received power rezita raJesu. So pari kumwe kuita kwaMwari kwakamirira kuita kwedu kuti kusadzikiswa. Uyanzi rise up and walk anambosimuka akatozosimudzwa naPeter wacho. Paakasimudzwa he received power, which means there's a dimension yeumwari yekuti kana shoko raparidzwa Jesu ataurwa tinogona kutarisa kuti pave nemaresults. Maoko edu akapetuka kumashure. Hamuchaona baba matotendeuka so zvotanga kuita musha, zvotanga kuita musha. Pane zvatofanira kuonesana. Facts on the ground. Aiva mbavha achiba kunyika atende kwauya kuchechi aregera kuba mwedzi wapera ada kubhadhara rent, chechi haipe salary, inongogamuchidza nyasha. There's a role to play. There's a role to play. Nyaya yenetsa yeruoko rwaPeter, the missing hand of Peter. Ruoko rwako nerwangu ruri kushota pamwe parinofanirwa richibata. Takaendesa vhangeri vanhu havana kuritenda nokuti ivo havamuzive Kristu. Isu tinomuziva. Takuenda another level to stretch our hands. Handisi kuchiitira munhu wese, but iva nemunhu waunogona kuitirawo zvakanaka kuti aone kunaka kwaMwari chete. Handisi kuitiita zvakakura at your own level, at your own capacity. Do something for people to know the goodness of the Lord. Mazwi bedza hasi enough. Murume uyanzi rise up and walk anongosimuka. Verse 7 ndoya zoti Peter akatambanudza ruoko ndokubva amusimudza. Paakasimuka immediately asimuka he received power. Rati haana kutomboona power akagara. Paanga akagara akabatwa neruoko rwaPeter, the physical hand, physical power to receive the spiritual anointing. So when the right hand is missing, kune zvimwe zvisingaitike. Kwete nokuti Mwari havana simba, but tinovatadzisa kuflowa kwesimba ravo. Isusu vacho vanotenda tinenge takapeta maoko. What are you doing in the society, in your family? Pane need unopa ini ndakati zvakanaka kuti munhu kana asvika pazera rekugona kufamba tiregere kumubata ruoko afambe. But kana asati agona kumira
there is need yekumumisa nekumudzidzisa kufamba. Atizoramba takambata. But tikamuignore ari palevel diki iyoyo kuti shinga haufanira kunetsa vanhu vakuru kufamba wega. That level agone. Ndaitara pane imwe nzvimbo ndikati ndikasvika kumba kamwana kane 3 years kachinzi kanwa parafini. Handigone kuti mwana uyu ane musikazwa. Haasati agona kupatsanura dringi neparafini. Haasati akuziva kuipa kweparafini. Wandinopa mhosva munhu wandasiya achitarisa mwana. Nokuti zera irori ari qualify kuti anzi ane musikazwa. Ndokutoita kwacho ndoudiki hwacho hapana musikazwa iripo. Anonida help yemunhu ainaye anomubvutira kana atora chinhu chaanoda kudya kana kunwa chakaipa. So kuti munhu ararame nechingwa bedzi, kuti bedzi hakusi kuti chingwa hachina basa kuti hachipo. Chikatova missing mustatement yekurarama, you will die. Namata stere kuchiti ukangoshaya chikafu unotofa. Munhu ararame nechingwa bedzi asine shoko robuda mumuromo waJehovha. Panzi chingwa bedzi pari kunzi pakurarama. Pane a fraction yekubalansisa kuti pane chingwa neshoko raMwari. That's why Jesu vanhu vaine nzara apedza kuvaparitsira John 6 akamultiply chingwa. Kuti zvemweya vaguta but vanogona kufenda murodhi vachienda kumba. Vakuda zvinobatika zvenyama. Sometimes ukadresa ma-issues ari physical enyama ezvinhu zvinobatika. Vanoti havana shoko muchinjikwa. Shoko remuchinjikwa it's a balanced diet. Rinoadresa the spiritual and the physical. Ukana rabata zvemweya chete, you are bound to fail in life. Rinobata maangles ese, there is balance. Mwari vachitipa Jesu sei akava munhu ndokuti aende pamuchinjikwa. Why? Nokuti Mwari mweya. God had to become flesh to die for humankind. Vakaramba vari Mwari mweya, mweya uende pacross vanhu havadzikinurwe. So he had to become flesh to save humankind. So kune nyaya dzinotoda kuti kumweya kunobviwa, vanhu vauya kunyama voadresa nyaya dzinoafekta mweya. Chiri kuponeswa pamuchinjikwa mweya wako uchiponeswa nei? Nenyama yake. Saka nyama inoadresa kuti zvemweya, mweya waadresa zvenyama. Vhangeri rikaperera kumweya, you are bound to fail. Saka munhu anobva kuti mukuzvese hazvina nematuro ese, tikuenda kumusha kunozorora, tikuvakirwa dzimba, iye abuda mune yake yakavaka. Which is blasphemy. Hypocrisy, I mean. Mara ina nebasa rese, iye anayo, anenge 20 more. Rasa katinatsokuva, ukari raramara unotenda tinobatsiri. So there is the hand of Peter. That's the physical stretch yaita to raise the man. So Bible rati murume uyu paakasimudzwa achingomira akabva ane power. Power iri nderipi? RaJesu. Koinga anambotaura kuti in the name of Jesus rise, haana kusimuka. Svika Peter stretcher akamusimudza uyu rikazomubata. Nhamo yataita ndekuti takafunga kuti zvemweya zvinongoflowa zvakadaro. Pamwe pacho panotopindira zvenyama kuti zvemweya zadzikiswe. That's why kufa kwake pamuchinjikwa ropa pariri kudeuka ndo pane kuponeswa kwevanhu. Vachiponeswa pai mweya wavo neropa rake rinoteerera rinotobatika. So kune maissues ari tangible anobatika anoadresa zvemweya. So chona even kana kanzi pane svikiro pane n'anga, ukapinda matare n'anga, dressing inokuudza kuti n'anga ndeiuya hasi. Why zvemweya zviri pari zvakapindira pahembe. Yeah. Ani dzaanopfeka dzaanoziva kuti ukatosvikawo pan'anga, dressing inokuudza kuti uyu anosvikirwa. Why? Zvinosvika pari zvakaadresa zvenyama zviri tangible. Anotokudza kuti onyenzi iri kunhuhwa. Zvinosvika pari zvakamaka onyenzi neperfume. Iye semunhu anotoida but zviri pari ndo zvakamupa esystem yezvaanotenda nekugamuchira. Saka usati aiwa zvechachi zvekunamata ndezvemweya wako, zvimwe zvese hazvina maturo. Zvinoita kuti Satani kana madhimoni akunetsere nyaya dzepano. Indane ve 48 years. And sandamonzwa dhimoni rinoti haide kudenga, takamubata denga hapinde. Madhimoni zvedenga haite. Aita zvepano, hauchati, haurorwa, haudhiraivha, haushande.
Wakaimba. Ko unodi kuti saka tina basa. Kuenda kudenga chete. So don't know that the physical life yatinayo is part of the spiritual life yatinayo. Why? Nokuti mutumburu kushumira tikasakuita take care of. Ndinofa chipo achiparidze chinoparidza munhu ane chipo saka panonzi munhu ndiye the physical man. Ruoko rwapita rwatambanudzwa chisimudza chirema rwamusumudza kubva pasi achiri chirema kudaro simba raKristu ndokubva rabata rangu rati immediately asumudzwa naPeter he received power. Kureva kuti Peter paati in the name of Jesus rise munhu ana kusimuka svika Peter asumudza munhu wacho ndopa akava nesimba raMwari. Kurati kune zvekwaMwari zvinoshanda nekuita kwedu. Pane nyaya dzinotadreswa physically kuti zvimwe zvinhu zvemweya zvizadzikiswe. Powerful. Zvese zvazvina maturo kune tinyeperwa so zvese hazvina nebasa rese tikuenda kumusha kunozorora. Orati kumusha kuri kuendwa pada kuenda nhasi titore pfuti wasimudze maoko vangani unoona kwamodzikisa saka uchiri kuda futi pana panyika pana pasi pedu tine kumusha tekuva tikuenda kunozorora simudza ruoko katiise pfuti unongoda kuti dambochova uchiiteiko. Ichocho tinobudza kuti life pachayo is a gift from God. Yes. Panyika panapa tina kuyazoitswa punishment tozoenda kudenga. That's not the original plan. Kuti kana matambura munozongozorora moyo yakawanda. Hakuna type ya moyo wakadaro. Chakaita kuti asiye denga rake auya kuzoadresa pano. Muchinjikwa wakaadresa ma-issues ari physical nema-issues ari spiritual. Ari physical ndeapi? Nemavanga ake takaporeswa. Tinopora hausi spirit. Chinopora inyama. Uchiporerei kuti uchovhe mazuva unakirwe ugare pano. Jesu akadresa kurwara kwevanhu. Mweya urware. Kudenga kurware munhu. Pamuchinjikwa pakadresa ma-physical issues nema-spiritual issues. Pakaitwa iyi. Pakatipa ruponeso uye kuporeswa. Kuporeswa ndekwepanyika. Ruponeso ukama na baba kumusoro. Jesu wacho akaita mavanga kuti ndikapora ndimbotandara. Ndoti manje pasika pano pazvati basa rese tikuenda kumusha kunozorora saka ndinoporerei fuka kwako. Kana Mwari achadresa healing haisi kudenga ndepano. Pano pane nyaya dzinoadreswa neshoko raMwari naMwari wacho. Kuvharwa kwese kuchingodzwa zvinhu panapa so tikuenda kumusoro. Yepano tikainyarara kumusoro ngonosa kuenda. Weta mfaposo murowa kwese. Aize. Pano zvikasaita une guarantee kuti uchapinda here. Chakapa Satani ati kuna Mwari Job makazodai Mwari akatendera kuti Job chimboenda. Job, Satani anga ari against Job. But unoona kuti akambotendera kunge ari kurasika akatanga nemombe. Satani anakumbira mombe dzaJob. Akati Job ndinoda kudhila naye. Mwari vakati enda iye ndobva asvikira kudanga kwete kumba. Ofika tairasika ani zvakacalculata kuti ndikaenda mudanga remombe zvikauraya zvipfuyo zvake itsika yake kuti kana akunamata achipa kuna Mwari wake aipa masacrifice aya kuna Mwari. Saka ndabata kunamata nenzira inobatika. Saka uchiona unotoshaya bhutsu warobva kuchechi unenge warohwa bhutsu. Asati kuzoti kuchechi akuendeke kana kusiko. Kandi kuti man moskits ndodanga rako kai unenge warohwa danga. Haimati nokasunga tayi unetsa usina kukupatia. Wewe unonyatsono nchenda ana dzako. Unenge wakabatirwa danga. Force man moskits kai. Saka Satani akanyepera kurasika ana kurasika. Anoziva zvinhu zviri attached palife yako spiritually. Zvimwe zvacho zvitori physical. Uchitoda shungu dziripo dzekuenda kunonamata kwacho. Kana namatira mutano ukashaya mari yacho auye. Zvekupfeka kana sikuita zvakanaka auye. Chikafu kana pasina une nzara ukabatwa ikoko chete mweya wacho unotosafa. Saka toona madhimoni ese ari kuataka vanhu. Ari kuataka zvepano. Arori we hachati hard drive haende kana ku UK. Hakuna dhimoni rinoti kudenga haende. Takambata denga hapinde. Dhimoni nyaya kudenga it's a done deal kana watenda muna Kristu. But pano ndeyekutenda ma principles a Kristu. Yeah. Pamuchinjikwa pakaitwa mabasa mairi.
rekudenga nere pano, rekudenga nere ropa kuti tiponeswe, remavanga nere kupora panyama kuti tirarame. Mweya urware. Zvimwe zvinhu zvaunoti tanokazira kudenga zviko ndezvepano. Handikuna wakaenda kuna Jesu akati mukadzi uyu anga akaroorwa nerume wakati zvenhaka yaitika kwaIsraeri. Kana taakudenga anoita wani. Jesu ndokubva ati akuroorwe munhu. Unoti ukasaroora wanyura. Mwari ana game ukafira kuti wasina mabhiku yakuno. Urarama upenyu usingaperi usaona peri. Ko ndezvepano ka. Peter, in the name of Jesus, rise up and walk. The men never rise. Ana kusumuka. That's chapter 3 verse 6. When ati sumuka ufambe, uruma ana kusumuka. Chichakazoitika verse 7. Hanzi akatambanudza ruoko rwake. Akasimudza murume uyu. Murume uyu paakasimuka, ndo paakareceive power. Urema ukapera. So the power of Jesus, right immediately at the hand of Peter to flow. The physical, we have to accept the spiritual power. Ruoko rwaPeter risi rwemweya, ruoko cha the right hand ndo rwaakadai. Murume uyu asimuka, ndo paakareceive simba nezita raJesu. Kuti Jesu aitomirira Peter kuti simudza munhu timupe power. Saka kune the physical play a role for the spiritual to manifest. Amen. Kunyeperwa so ndezvepano zvese gadzirira mweya wako. Shuwa nyaya yedenga yakanaka. Mweya pano waimakirei. Kudenga yakanakisa kwazvo. But yekusiya mhuri yako ichitambudzika kudai so usingamiremiri usingashingairi kuti zviite unoifarira indawa. Richitoti akarurama anosiyira nhaka. Usamwabva ta inhaka yemweya yanga ichitaurwa. Ko isiri yemweya yanga ipei. Paridziro kuti receive your house, receive your car. Achakana nebasa rese. Ari kudaro atobvamba make enda paka yake. Ukatamba nemunhu unonyudzwa. Andisandaona munhu ari so radical pakutenda. Nekuti mota hadhiraivhe, imba hagare. Anoparidza achiti kutenga chete. Zvepano zvina maturo. Kuenda kumusha. Enda kupanodza adzimai yako kuti tada kuenda kudenga. Imba ida kuitengesa. Baba panofiwa. Nodatsana kutenda kwenyu kokudai pano. Takutengesa zvese. Tafunga kugadzira mweya wedu. No. The hand of Peter attracted the power of Jesus. Nokuti aritaura paverse 6 Acts 3:6. Ati rise up and walk, murume ana kusimuka. Pataurwa Jesu chaiye, in the name of Jesus. Rise up and walk. Murume ana kusimuka. Verse 7 ndokubva yati Peter ndokubva abata munhu neruoko, the right hand, ndokubva amusimudza. Zvanzi uyu paakamira, immediately amira, he received power. Which means the first level of power is physical power from Peter. Which means raJesu rakatomirira raPeter kutanga rashanda. Why? Nokuti pamwe pacho panotoda zvinhu tangible zvinoitika kuti zvemweya zvimanifeste better. Ukaparidzirwa kunzi kupa kwakanaka usina chekupa unopa. Iro shoko richiti rakapaufadza ruoko runopa, iwo hakuna chekupa. Saka unoti Mwari anobva achinja Bhaibheri kuti kana usina ndokuropafadzira ikoko. Aiwa, Mwari murando weshoko rake nemaprinciples ake. Kana akati ndinoropafadza ruoko runopa, iwe usina chekupa, unopinda here mukategori yevanhu vanoropafadza. Wazanofanira kuandastenda kuti handina. Panofanira kutomboitwa munamato wokubhureka kesi yekutoshaya kwacho. Saka Satani akakutangira pakuzviwana, nokuti ukazviwana unoita. Saka anoataka mawaniro kuti ushayiwe zvekuita. Kana shoko richiti ari mabhachi mairi, akaona anokutonhorwa apo mumwe bhachi, noti ukatoita 1 vhesi yauri kwanisi. Asi unoti haimwe mabhachi. Ita Bhaibheri one, asi zvinyowani zvirimo. Ukaana anotonhorwa hanzi hauti God bless you, unomupa gumbeze, iwo une 1 unomupei. Poparidzwa kunzi uine vakawanda kuti vatanga zvepano ndezvemubhaibheri. Une vanhu vawaifanirwa kubatsira physically, wawakangonoparidzira havana kutendeuka. Why? Vaida the right hand of Peter. That ndokuva effective kwakaita mamissionary. Mamissionary paakauya vanosaparidza zvatoita zvekudingirira kushetuka izvi. Vaingova kachipatara pa church up, woisa bhora, unopinda mega. Uchinomvura zvenyu yakavhenekwa, unopinda mega. Hautobuda kunoti revelation iri deeper, unopinda wega. Unotodza nevana vako kuti maroma. Why?
It's another way of ministering to people and winning people for God. The hand of Peter played the role. In the name of Jesus, the men did not rise until Peter raised the hands. Right hand, akasimudza munhu. Immediately, kurati munhu akaporeswa akamira. Amira nei, amiswa na Peter. Une vanhu vanofanira kustretcha hand kuti vazive Mwari. Rather than talking about Jesus, make sure une zvaunoita in the physical. 1% yet. That's what Mwari akanaka nekuda kwezvaunoitawo. Kwete kuti unozvitaura zvaunoita. Hallelujah. Fambi katendeuka kasiya upfeve kauya kuchechi yaita zvakanaka. But kuchechi vanhu vapiwe salary. Mwedzi ukapera anofanira kubhadhara rent. Iye ane ndima ana mari. Saka anopota achienda achidzoka. Saka unyengeri huri muchechi hanyanyo blame vanhu vacho vari kunyengera. Tiri kublema a system yakaiswa kwavari inoita kuti vararamise vanyengeri. Vafana necorruption. We can fight corruption. Yes. Why? Corruption is a system. Yekuti even usingade kuva corrupt, but kana uri musystem inokutenda izvozvo unoita. Waiswa pamari kuchengeta mari, iwe hauna mari. Kuti danho akavimbika, wasona wega kuti uri pamwe. Watosiya kumba kune nzara, wamisa munhu apa. Hauna malights, hauna zvakati, unobva ati 5 wotaiwa. Nyika inofanira kusimuka. Usati unokadaro asati wako. Asati wabere. Include Yesu tiri pana wako. Atiko. Why it's a system? Yekuti ahudi, but iyo iri kutoda kuti ude. So pane chinoda kuaddress first is the end of Peter. Why? Peter akabata munhu waaparidzira zita raJesu ndokubva asimudza. Munhu paakamira ndopaakareceive power. Which means paakati in the name of Jesus rise, the men did not rise. Vangani vaparidzirwa Jesu chaiye life isingachinje. Asi kuti Jesu aparidzwa haasiriye. Sometimes the hand of Peter is missing to complete the ministration. You know what? Hawadi kunamata. Leo wakapa uchini kana t-shirt hapana. Vaziva kuti Mwari wari unotenda unotinamatai. Ane moyo, anoda vanhu. Hauna right hand wakastretcha. Unongotikira kubaro yekumushauri. Vachaparara chete. Ndokutoparadza hama dzako, you don't have the right hand. I'll give you an example. Nagogo wangu wanga rudomboshauri. She passed on. But gogo chavaita mande right namatira siva zukure. So one day pawakanamata vakadzokorora zita ravo. Vamwasukura zvinokuitira musha kuti gogo kuri kudzokorera kuti Mwari kumboriraitiramwo. Gogo wakabuda pachena kuti anotenga shuga. Hallelujah. Shuga baba yakakonza mina shuga yebrown. Yebrown $3. Pamwe pacho dabatwa musoro batwa mukatu. $3 can change your life. Ukatengera munhu anotambudzika kana mubereki wako shuga. Neta mubereki anotywa mari icho nevamwe vana vamwe vanhu. Iwe uri mupenyu. Shame. Hautomboda prayer. Uda tofanira kuenda kumusha. Unazati Mwari pane pawakaudza Jeremiah kuti musaende kuchechi wakati enda kumujuru. Yes. Simba enda kumujuru kwete kuservice. Wongonogara pachuru woona tunochita graft. Hallelujah. Juru riri kushanda nedumbu rakakura rekufita. Simba enda mujuru kwete conference. Sometimes you need motivation. Mwari kuti ndine case ndakavimba kuzodi wakapeta maoko paunofanira kustretcha. Saka simba raMwari hariflow. Zvikapita asimudza munhu and the power will come out. I'm sure I'm done. But no message yangu. Check your right hand of help. Kuti wamboita reach out to kunani. Kunani ozva. At your own level, at your own capacity. Handina zvikuru zvanengaite kozvishoma zviti. Mwari kwandinopafadza ndochengeta nherera pashoma wadi kutsaya 1. Baba ndoti anovimbisika muzvidiki Mwari anomutrasta nezvakakura. At your level, learn to do something that can change somebody's life. Hallelujah. Yesu aparidzwa naPeter ndiye, but murume haana kusumuka kusvika Peter abata munhu asimudza munhu. The physical power of Peter attracted the spiritual power of Jesus to manifest. So when the hand of Peter is missing, the men will remain on the ground. Asimuke.
Kana pana why because hapinde church hanzi aigara pagate kwete muchechi. Saka kunoparidzwa muchechi kwete panze. Saka tsana Jesu ataurwa vamuzive. Anongoti ndofunga imwe story. Chikapita approve kuti wandataura ndinomutenda kuti anozviita. Bandati day same murume yakasimuka. Pakaparidzwa vhangeri raasingade. Then he was expecting to receive something. Akagara nendiro yake. Peter akasvika akati kudii? Silver nendarama bana. What a wrong message. Wakamirira mari wandati sweeter zvemari unozonota uyana Satan murume. Vamwe vakanda mari mundiro but Peter toshedza kuti mari haibudi. Musi wakaparidzwa a message against zvaanoda. Ndopakasimuka kuchinja life yake. Wakanyanyaita vanhu vanokuda yes men around you. That's why you are still here. Chinokudzingirira ndochinotetemera spirit yaunoshandisa. Hallelujah. Kumwa kitwa pampering nekudiwa ndokwakuremadza kwakutwadza. You need help, yes, but you need to do something and wake up. Batsirika pane zvauri kuita than kuda rubatsiro nokuti wakagara. Ini ndino challenge ndikaona munhu kana akaremara. I've seen this guy, my friend Isaiah. Andengisa airtime. He's crippled. Arutengisa airtime. Then munhu akasimba kudai oti I believe God for something great. Ana zvaari kuita angobelieve for great. Kana richita rinokufadza kubata kwemaoko. Kwete misodzi. The hands must be on work. Yes. Ndazvisangane nezvauri kuita than kuti I'm waiting upon the Lord. You are wasting time in the Lord. The hand of Peter attracted the power of Jesus. Ye akabata munhu akasimudza, munhu akava nesimba. Why is your hand missing? Unofa pane level yekuti kune chinomuchallenge. Munhu anotosungwa kuti azochengeta mwana wake. Kwete mwana wegovernment. Kwete opanext wake. Kutoiswa cheni so nyaya yanzi maintenance. To me zvichiri kundichallenge. Saka zvitori normal. Kuti munhu anotoda cheni kuti achengete wake. Kwete opanext wake wakabereka iye. Anotoda cheni chaicho. Kutovharirwa unozochengeta kana chengeta. Saka ndaite zviri normal kuti munhu anochengeta mwana wake. Ndewani. Kana kuchengeta kurangarira vabereki wako zvafanira kungoita normal. Nokuti hazvina kuparidzwa. But ukaona chinhu chakusimbirirwa kunzi rangarira mubereki wako kune mweya inozvirwisa. Ani mubhaibheri mune vhesi inoti varume dai vakadzi daiti pakatambiswa peji vanonyorerei bhozi kana ari wako unongomuda. Ndakazoona ndaroora kuti shiwa kunamata kuda wako bhozi nechedu toda vamwe zvakuti wako munogarisana kudanana kunokononei. Nokuti ukatoona uchitoda wako wanamata. It's not normal. That's not really normal. Kungoda wako zvafanira kuita izvi. Kana anatoti varume dai akadzi venyu zvinotozikana toda vamwe kwete vedu. Bosi kuda toda but takutodzwa wekuda wacho. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. We'll meet again tomorrow, same place, same time from 4 to 5. Mufambe munyasha Mwari vakuchengetei, Mwari vakudonetsei. Amen.